Hallelujah. Hallelujah. To introduce myself, my name is Sister Tariro Masungukera. I'm a youth member and I'm also the FDP administrator. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Yes. As today we are going to be talking about, as our theme is about faith. So I just came up with some a few points that we can get closer to God as we exercise faith in His name. Hallelujah. Amen. Hallelujah. So my point number one, since that we are time shoma, is and we should start each day with God. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Yes. Shokola mwa ilikuna Matthew 6 verse 33. You know, to seek first the kingdom of God and His righteousness and all these things shall be added unto you. Hallelujah. Amen. So every morning, us as youth, to find rakutang, usatwa ita anything, we should be praying. Hallelujah. Yes. Start each day by giving everything, your worries, your day, your whatever, your projects that you're going to be doing on that day, give them unto the Lord. Hallelujah. Amen. So scripture reference that Matthew 6 verse 33. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Mm. And then number two, we should pray continuously. Bishop, our theme and students pray without ceasing. Hallelujah. Hallelujah. 1 Thessalonians 5 verse 16 to 18, you know, to pray without ceasing. Hallelujah. Make prayer a constant practice in your life. Hallelujah. No, but even pray without ceasing. Hallelujah. Hallelujah. Then number three, save and bless others and bless those that are around you. Hallelujah. Hallelujah. Kana mwari vatoro pafadza ngatichi extend the love that the Lord has given to us tichiendesa kune vamwe. Hallelujah. Pamwe vakatogara pase pakutona kuti mumwani mumwe gemi nzira kera kabvaruka but iwe mebune 5 manyowana asati apikwa. Just extend the love that the Lord has given to you. Extend the resources that the Lord has given to you to kune mumwe. Hallelujah. Wena mumwe akushaya mari kuenda ku youth kana ku camp chingoo mu bless. Not to be known by people, but to do it for the Lord. Hallelujah. Amen. Hallelujah. So this is how we can get closer to the Lord. Hallelujah. Scripture reference, Galatians 5, verse 13. And we should be servants unto others. Hallelujah. Then we should, number four, we should extend forgiveness and grace to others. Hallelujah. Mumwe pamwe wakakura une zvawakatambudzwa uchikura pamwe pane zvawakaitirwa pane mumwe munhu akakuitira zvaunofunga kuti ukandikafunga Susan zvaakandiitira ndinonzwa kuya mukurwadza but haukwanise kuenda pamberi pamwari kana une chigumbu mukati mupenyu wako. So you should release that bitterness. Hallelujah. And forgive and forget everything zvaunenge wakaitirwa zvinokutambudza. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Yes. Scripture reference Ephesians 4 verse 34. Hallelujah. Yeah. Hallelujah. And then number five, we should share our faith boldly. Hallelujah. Don't be ashamed to be called the child of God. Hallelujah. Don't ever be ashamed to be called a child of God. Brother holy, sister holy. But no, I know the God that I serve. Hallelujah. I know the God that I serve. So I will share His word boldly and I will testify His word boldly. Hallelujah. Hallelujah. Number six, connect with fellow believers. My youth, my big Sunday, but share, just connect with other people. You never know. You can never live alone. Hallelujah. But we live. Hallelujah. We are humans because of other people. Hallelujah. Hallelujah. So we should attend church regularly. That's how we can connect with other people and we can engage in fellowship. Anything. Every time. Hallelujah. Hallelujah. Scripture reference, Hebrews 10, verse 24 to 25. Then we should embrace growth and accountability. Hallelujah. Gati vechito zero, mwana, no, I know, right.
kana tachadza handi kuna mwari tinokumbira ruregerero haleluya ndinoudza mwari kuti mwari ndakakutadzirai nezviro zvandakaita iwo munhu unozviziva and unotozvizira wega kuti apa ndakatadza apa ndakashaisha so go to God and be accountable for your actions kuti mwari apa ndakakutadzirai apa ndakakubirai ndiregerereiwo haleluya Proverbs 27:17. Hallelujah. Amen. And also we should establish boundaries. Hallelujah. Ngative tiri vanhu vanoziva zvekutaura pane vanhu. Hallelujah. Tinoziva mukatu pane mumwe munhu angashitoti zvinongo ofenda vanhu zvezvo. Ukasangana nemunhu vhoto kuti masimbiro waite. Apa usikuziva kuti munhu akasimba nei. Samamwe ma health issues. Hallelujah. Hallelujah. Mumwe vhatoti naiwe. Inda chonye wana 5. Iwo, ne mwana 1. No, that's so offensive. Let's have boundaries. Let's know what, how to speak and what to speak at a certain time. Hallelujah. Hallelujah. Jo, my points are now of how we can live faithfully and how we can get closer to God and how we can show the world that we are the faithful children. Yeah. Hallelujah. Introducing myself, Brother Mishek Martin, youth member. Also the secretary of ITP in Zimbabwe. Hallelujah. Hallelujah. Andina ngu maridzo. Gozi, taparidzo by Friday. Naso na rungu paridza. Time has yedu, but the theme is faith. But we also have our theme as youth, tributi in a spiritual gene with Mchunga St. John. Hallelujah. Hallelujah. Faith, tkadauta ngoto na chinonzi faith. Zogo notuba, richibuda, kusa richinyura. Hallelujah. Hallelujah. But chinonzi faith yaunoziya neandinoziya kana tinayo iri pakati pedu inoita kuti ndokurarama kwedu kuti tive zvakanaka also the church at large. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kana pana ngodongo ndibatsirwe pavhesi rinonzi tinotenda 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 Tino tenda, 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 tenda. Amen. Tenda tenda tinotenda. Hallelujah. Yeah. Do we have faith in Thomas and John? Yes. Do we have faith in our own church? Yes. Do we have faith in ourselves? Yes. Do we believe or do we have faith that we are going to be the future leaders of this church? Yes. Hallelujah. Amen. Hallelujah. So nakamirira ITP on faith. Takakwanisa kuita ma platforms on social media. YouTube, Facebook, TikTok. As my channels ekuti tinongovarairwa, but these channels they are also preaching the gospel to the world. Hallelujah. How is this possible? There's this other time around end of year 2022 vanhu vakanga vari kubhuira yakanga ngori church semaunga ndira takaita mumwe achibva uyo nefoni achiti munoona here basa rupiutwa nechechi yatombezi vachitarisa zita chiona rakanyorwa kunzi São João Igreja Apostolica Interior de Muto nechiPortuguese but in English St. John Apostolic Church of the World vachibva tsvaga nhamba vakaona nhamba dzavanhu vari kusouth vakazokonekitwa namambo Dzuterere kusvikira kuzobatana vakomana ngwari muHarare zvikanzi taona church inobata kubata kwakanaka tingetese kuti tivewo vamwe vevanhu vechechi vakadedza vakomana vakaenda kubhira vakanofura church sangano rese ngobva kuna mutungamiri kusva kuna ma secretary baba paridzi kusva kuna secretary vese vakatendoka nemasunday school kubhira pana matanda sofala province tava nesangano rese juni kukuipisa YouTube. Hallelujah. Kune vanhu vekuti kana baba achiita basa achiona YouTube madimoni anomanifesta vari kwavari vachingova nefaith chete yekuti zviri kuitwa nesimba rani ramweya mutsvimi zvino isu semayouth
Tatitine faith in our church. Are we supporting ITP? Are we supporting to preach the gospel? I know we are doing so, some they are not because of resources. Hallelujah. Above all, ngati zamini pose patinogona kuti ti follow it, ti like it, ti subscribe to channel yedu. Zvakanakirei? Tinenge tichibvisa kuti chegume kana tinenge tichibvisa offering fimbe yamwari nemhaka yekuti paYouTube kana paFacebook pane nhamba inotarisirwa kunzi kana muchinge mava ne 10,000 or 1,000 subscribers or followers mukaita video mukatarisa tikuzama vakomana veITP nepese patinogona kuti magatherings edu ese youth tinge tichiuya kugweru tanga tiriko kuzishavane tanga tiriko kwamutare tanga tiriko kunoku futi tiriko tikuzama kuti the world ione kuti church e ine vanhu vane potential is the youth movement. Hallelujah. Saka ngatisubscribe tifollowe zvinoreva kuti gathering yedu inoi tikaposta vhidhiyo rababa Manjevha chiparidza isitese semayouth tobva tamhanya tichinorilaika tichiriviewa rikaita 1 million views zvinoreva kuti munhu weYouTube anobva ati 1 million views times 0.01 up to 0.03 cent panobuda mari vanhu makakuleta nekuti 1 million times 0.01 panobuda mari yakawanda above 1,000 mari iyoyo takacreate account yeYouTube yatikaisa kadra bishop kuti mari iyoyo ipinde imomo. Haleluya. Saka semayouth mumwerogona usina mari bhati kubasa uchichikwanda sakwana internet access chingovhura unongosiya se wakamuita volume but mavhidhio achingoita sei achingo player ukangopinda office computer ku office yongo subscriber wangotrofoni munhu ungoita sei ungo subscribe. Haleluya. Haleluya. Tichitofamba chiita sei tichidaro kune mhaka yei vamwe vanhu vanochakumberi kunobvoparidza maridzo iri worth kuisa paYouTube haizi sabotage but chinoitika vhidhio rere yamanje ukada kuritera kubva richitango sva ripere unozonzi kuti inozonzi kuti rovhesera misheki iri akuredzera kuti nguva asauzi secretary seta rakagara pakwanana nguva yangu yadarikidza hamutombomona chinhu choti nguva anongoda so but iwe wakagara ikoko hauzi secretary aumhanya kuti nguva mumwe akaimba vhesi wakuti meta basi uremwero kujaji kuti munhu ari kuimba vhesi ari pamweyere kana kuti asi pamweyere siyai vanhu vaimbe iwe uri kuimba wacho tikuziva kuti haizi nguva yekuimba kuti mutumbi chacho wakuita se wogara pasi zvikukanganisa mavhidhiyo ndosamuzoona mamwe mavhidhiyo haasi kuaplodwa obva kuti vakandivenga asi mano anotomboparidza pane zvandakaita but vakamuisa because chechi ichitanga tichine concentration tapakati takungoita hamu venga bvungabvungabvunga 1-2 magroups eyouth mungatarisa gurupu reyouth leadership ndirimo but handisikumbori admin asi ndiri kuITP anasipangi vese vakomana vazhinji varimo nemamwe mapatroni arimo haasi maadmin why because group ndereyouth youth tine structure notangira kuna global patron chemapatron chiya nenational committee yedu ndivo vari responsible nekucreata magroups pawhatsapp iwe dunga munhu haubvumidzwe uone kuti ucreata group acho wakamira sani hauna kana chigaro kwasemba munational committee wacha home wapedza kutumira kuti information yawanzwawo yabva kusamuwei wakukanganise information inobvekwa inobvei kumbiriswa pamagrupu musagadzire zvamusinga musiri responsible kwe muchigadzira siyai the relevant offices vaita sei vagadzire magroups. Haleluya. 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 Hamene vanyatsonzwika tokumbira pamagroupu tisaita sei bcause tichaitira nacho kuti mutakane information ndiitwa mascreenshot yopost zvichangonzi st john even macomments edu vanhu vachiparidza ndokumbirisawo kuti ngatizame kumaminimize yes of course ndogona kukomera zvokunakirwa pati make sure kuti vhesi rako harisviki kukamera vhesi rasika kukamera watitanisha imeji zvomunzi vana vachionai mhino chicha chinenge bvunga bvunga dambozivo yekuti mutumwa st john is proud of us vanodada nesu mayouth kuti tarisai muone mukaenda kuroma mukaenda kumethodist hamumboone mayouth vakawanda kudai vane shungu dzekuuya but vamwe vacho mhari dzamukuparidza inotoita kuti iswe payoutube but hatikwanisi kusa payoutube pachida voice mwachiti hei papo vamwe vacho pasiri necessary its not worth it saka my fellow brethren tinokumbirisawo kuti ngatigadzirisei ipapo vemagroups nokaramba muchida mucharohwa neipr inonzi intellectual property right kuti munosungwa mwonzi kushandisa kuti st john apostle church of the world une right yacho here nokumbirisawo kuti anzwa ari kutanga ropedzisa mwari haleluya chekutanga regai ndende mwari watigonesa ndinge ndiri pano regai nditore kukwazisa baba wedu dr bishop mabhiza
zvigaro zvinoremekedza kusvikira pamukomana wekupedzisira akazviita basa tiri paimba yamwari regai nditende vana amai vose vanoremekedzwa nezvigaro zvavo zvakatevedzana kusvika pamusana pekupedzisira achazoita basa tiri muimba yamwari kuzvizisa ndofunga tazvizisa kudhara zita marinzwa murege simuka uverege ngatifambei rugare rugare bhuku kubva kuna Exodus chapter 1 mushure shoko ripo unoti kutambudzika kwaisraeri paijipita kutambudzika kwevana weyouth movement nemutsanyo pagomo repashashi zvino ndiwo mazita avana vaisraeri ndiwo mazita evana vamutumwa St John vakanga vaenda mumwe nomumwe vakanga vaenda najakobho kune veimba yake vakanga vaenda nevatungamiri vavo rubheni nasimeoni revhi nejudha midlenzi yekanga iripo nadhani harare yekanga iripo nagadhi vese vakanga varipo vanobva kumatembereleni jakobho vakanga vari vanhu vana makumi manomwe haleluya amen haleluya hadzi vana vaitungamirwa nanational patron vaisvika kuma 350 vari pagomo vakatsanya asi josefa vakanga vacho vaijipita asi piye vakanga vatotungamira vanga vatoko kugomo zvino josefa akafa vakatofawo nesu pakutsanya navana vababa vake vose nevana vakutumwa garai pasi tinoche haleluya haleluya amen zvakanga zvisiri nyore mutsanyo unorwadza handi kunyeperei but vakomana nevasikana vamurikuona ava vakashinga vanofanha kumborohwerwa maoko neimba yamwari haleluya kwakanga kusina zvokuti panga painane zvigubhu chemvura kwakanga kusina zvokuti panga painane pangiti remaputi raaizovhura haleluya hapana akanga aine chikafu ipapo vanyatsokona zeshuvashuvapa mwana aomerwa zvaakurema haleluya haleluya that prayer was not easy asi takashingaira tikakundiswa namwari usatamba nekuwana vanhu 340 vakatsanya vachitaura nhau yamwari mhando yemuna macho yakarohwa ipapo hausati wamboirova haleluya haleluya kana kwamunopindira haisati yamboitwa bvunza vakanga vari parenje vanokuudzai nekuramba nichingokutendai vana veyuto nekushingaira kwatakaita pamunamato iwoyo dai taramba takashinga panhau dzekunamata kumira namwari kuziva chinhu chinonzi kunamata ndoziva kuti vazhinji venyu kumaasembly kwatinobva nhau dzekutsanya hatidzifarire asi imwe nenguva apa makashingaira kuratidza mwoyo unoda mwari mhando yemavhesi airohwawo kumaimbira acho usati wambohanzwa haleluya haleluya takuramba chingokutendai vana chingosimbisana nemi dai taramba takamira panhau yekufamba paminamato kungava mutsanyo kungava kugomo tirege kusangofarira mayouth camp chete nekuti kunenge kuchidyiwa kunotsanyiwa ikoko inga uripo mugomo imomo kunyange zvikanzi kujorodhani inga uripo haleluya haleluya handi kunyanga kukudyira inguva zvakanyanya da kutendawo zvakare vebhindura vana mama vatibatsira makuseri nhau dzekubikabika kuti vana vave nekudya piyo ndinokutendai zvakare nemapastas enyu rudo rwamakaratidza kuti mirira pakati perenje vakomana vaita nhau dzeasharing vakasimba urume vavo vaidzika vachinotora vanhu vachikwidza navo vachidzika vachinotora vanhu vachikwidza navo zvanga zvisiri nyore apa munhu ari pamutsanyo haleluya ivo uri kumba kwenyu chotaura kuti kubhindura ikoko hapana zviri kuitwa kuri kungodyiwa chete haleluya haleluya vana vokutenda vakaona mwari pagomo repashasha iwewe uri kumba kwenyu wakarara mwari ngavatitendere mwari ngavatipe simba da kukutendai uye zvakare da kutendawo zvakare director of education vakatibatsirawo papureya iyoyi nepureya point yavakatibatsira nayo neuimba mwari vanoramba vachikutitira zvakanaka ndokutendai haleluya haleluya ndofunga zita marinzwa ndinonamatira kuwaren park asi kana tapa mayouth
Tiri amaiwe, ma youth vese, kuma metro nuko. Aleluya, aleluya, aleluya. Regai nitaure nechiti, mutuma wedu akaona zvakakodzera. Kuti tiwe ne shasha musendi John medu. Tiwe ne maambassadors musendi John medu. Akati ngakuwe ne ma youth. Kuti tikwanise kuita share information. Tiwe ne cross pollination of information. Yatakaona echi sheiwa pagomo parenje. Aleluya. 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 Zvanga zvisikazikani kuti shuwa shuwa vanhu vane nzara. Mazuva matatu vanhu vane nzara. But mashoko aibva ipapo. Nekuimbwa kwanga kwechiitwa ipapo kwairatidza kuti chokwadi chokwadi tine faith nezvatiri kuita kuti hatisi kuitira mahara asi tiri kuitira tiri kuitira zviripo. Aleluya. Amen. Aleluya. Aleluya. Ini ndinoti system ye education yakaitirwa isusu takagara pano. Mutuma akaona kuti kana tisina kudzidza techiramba techisekwa nevanhu kuti mapostanga ndeekukoma migomo isu takudada nevane madegrees sema youth tinodada nevari kumayunivhesiti tiri kudada nevari kuenda kunze kwenyika pamusana pekuti tine faith yekuziva kuti zvatiri kuita zvine direction. Aleluya. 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 Ndinoziva kuti muna Isaiah 41 paverse 18 panotaura ipo kuti usatye nekuti inini ndinewe ndinokubata ruoko kuti tigofamba tese pandima iyi. Takazvitaura tiri parenje kuti takadaiko zvino hatifaniri kutya nekuti tiri kuziva kuti mutumwa wedu unesu. Ipo pano patakagara mutumwa wedu ari pano. Aleluya. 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 Chatinokumbira kunemi mayouth kuti tiwe tiine vision imwe chete nemutumwa. Tikwanise kuita accomplish zvese zvinodiwa nemutumwa wedu. Kuti tikwanise kuita accomplish zviri kudiwa nemutumwa. Ngatiwe ine maprinciples which guide us. Aleluya. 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 Let's have integrity, the ability to gauge what is wrong and what is good. Tiri my youth kudai tikasagona kuseparate chakaipa kubve kune chakanaka hapana kwatinoenda. We won't fulfill what our bishop requires. Kuti tikwanise kuita ambassadors all over the nation, all over Zimbabwe, all over across the board, the borders. Aleluya. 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 Zvanzi, we should be internationally recognized. And as he was saying weku ICT, kuti ngati zemberanei nema YouTubes, ngati zemberanei nema Facebooks, nekuti ndoo munoita kuti tiwe marketable. Aleluya. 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 In the interest of time, let me say, we are proud that Mutumwa St. John Norton yaita development, which you may want to pronounce the way we used to do, yaita development. Development yedu ndeyekuti, 2 weeks ago, there was installation of magetsi. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Hallelujah. I know we are not moving every pace that is required, but that's a step towards achievement of what is intended by our Mutumwa. Kana tatoona zvatanga zvishoma, next time we are going to have all our classrooms electrified. Kana zvadaro chichatadza. We are proud, I always say, that the ambassadors of Mutumwa St. John started very well,
vechipasa mamesi ma English anonesa vanhu nema chains of A's and B's. What more do you want? Takataurana kuti marangwanda akaiswa flesh akakwanisa kuita zvakanaka. Saka naizvozvo we are saying as the youth fraternity going up the mountain Shashi was already an indication of great intention to achieve that which is required by our Mutuma. Hallelujah. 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 Kana tikaramba takashinga, tikaramba takashinga, ticharopafadzwa kupfuura zvatakanzwa tiripo pamusoro. Handina kuda kuramba ndichitaura nezvefaith because yatsokodzerwa, yatsokodzerwa. And also as vana veyouth munofanira kuziva zviri kuitika kueducation. That's why I had to lean on that side instead yekuramba ndichidzokorora zvefaith. But at the same time, it is giving you clear, okay, zviri kukupai a clear direction yekuti hatina kurasika, hatina kurasika. Ndakataura nezuro kuti ngativegei kunyengedzwa nevamwe vasati vaziva zvakanaka. Kana tarega kunyengedzwa tichibviswa pane chatakabatirira, tinobudirira. Ndinokutendai zvakanyanya, Mwari akuitirei zvakanaka. Ndinofunga patichaita the next gathering tichapfuura ipapo. We will surpass the numbers that we have today. Thank you so much. Hallelujah. Ndinoitwa baba zvavarumbi, baba reason pastor wepatawa light assembly pachiwari tu. Ndipo pano patawa light assembly, inoti tawa light assembly. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Vanhu munongoinzwa muri kwamuri, ndanzwa mayouth kuti muri committed nebasa ramwa St John. Because kwamabva kwacho ndainzwa kuponerwa dzigope tasvika mubhindura. Midlands Gweru tasvika mubhindura. Blawayo tasvika mubhindura. Kwamutare ndonzwa kungofara naizvozvo. Saka ndikukuzvitenda kuti mayouth you are committed kubasa ramwari. Tikutoona kuti hatisi kurasika. Tiku murukusarira nenhaka inini tumwa St John ane vision nhaka iyi murukusara muinayo muchiinda nayo mberi. Isusu tirikuzofa, hapana asinga titotozofa, tokusiyirai nhaka. Musasiyirawo vadiki, ndaona masande sikuru panapa achiparidza, ndo vamuchasiyira. Saka mukaramba muine ushingi hwamuinawo masande sikuru, ndinoona kuti zvicharamba zvichiendera mberi. Imini muchisiyirawo basa, muchisiyira kuti zvichisanzwe kusiyirana siyirana. Haleluya, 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 haleluya. Ipapa ndikunzwa kutenda, ndasukira kutenda kunyanya. Ndotenda vese vauya vapatroni nemayouth acho. Ndatanga kutenda mayouth, ndotenda vapatroni akwanisa kuuya namayouth kubasa ramwari irori, gomo irori. Ndoziva rinorema gomo, but makakwanisa kuuya mapatroni ese. Ndikutendai baba national patroni wetu, towatendawo vari pano. Tongozwa kutenda kukona nyango director veeducation vabva kutaura apo. Tonzwa kutenda, wanoziva kuti ikoko kumutsanyo kunotodzidziswa kuti ndiyo education yacho iyoyo. Saka ndikunzwa vari kutsigira basa kuti basa rizoendera mberi, education futi izoendera mberi. Mayouth ndiri kukutenda ise. Tonzwa kutenda namai national chair led, ndikunzwa kuvatenda vateverawo futi basa irori. Pavarimo tatinawo mugomo kutouya kutisapota basa irori. Saka mayouth vabereki, teererai vabereki, teererai. Mukateerera iyo ndo panobva chinamato. Hanzi chinamato chenyu chinobva pakuteerera chi vakuru kwamuri. Vabereki hazvive vabereki vemumba, kunyange vepanext door mubereki wako. Saka izvozvo mukazvigona izvozvo munoenda pahanzvadzo vhesi rimwe rataurwa panawo pari vasikana vane gumi, munozvozviona kuti muri kuside rip kune the foolish ones or those who are wise. Saka iwoyo hazvinei vasikana, hazvisingotaurwa vasikana. Iyi vhesi inotaura kunyange vana baba kuti uri kusaidzi ripi, revakapusa here kana kuti revakangwara. Ndo vhesi randazva richitanga kuvhuriswa pano apa. Saka iroro ritorei siriyasi kuti minamati yamurikufambira marenje makashingirire. Hausiwo nemaputi anzi muhome here wekuti tozodye mabhisikets anzi anonzi mabhisvo mozodya pasaidi. Vamwe vachibata munamato iwobwa ndopa unongowana kuchanzi yekunodya. Haleluya, haleluya. Asi ndiri kuona kuti mayouth aripo andakatarisana nawo iwayo, ndiri kuona kuti haasi ipapo. So seai legacy
legacy yo imuisire kune kune masande school kuti vazoteerawo matimba enyu. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ino dokufara zviringiro. Rugare. Rugare. Amen. Mabasa Apostle chapter 2. Petro mukati inobva yoti Petro akati kwavari tendeukai mumwe nomumwe wenyu ababatizwe nezita raJesu kuti mukanganirwe zvivi mupiwe chipiwa chomweya mutsvene. Haleluya, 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 haleluya. Hanzi matendeuka mayuthi bva mugomo kwamaita matotendeuka makutopiwa chipiwa chemweya mutsvene, matova nemweya mutsvene from today onwards. Makutoenda matosimba, matova kusimba, matova munori kusha bhangeri kwamuri ikoko. Zvamunoshuvira, zvamamushuvira, zvishuvira zvenyu murenje. Hanzi zvazadzikiswa zuva ranhasi mumach central gomo reshashi rinonzi Shashi. Haleluya, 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 haleluya. Saka ndinonzwa kutenda ikoko, ndinongoramba ndingonzwa kutenda futi, ndingokutendai vatungamiriri vese vauya, ndinonzwa kutendai vakaronga iyo ivenue kuti itwe muno mumach central. Ndinongonzwa kutendai dai maronga futi gore rinoteera futi muuye futi muno mumach central. Shashi rine maropafadzo vanhu vamwari. Haleluya, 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 haleluya. Mune muchitodzidzisa, murikutodzidzisawo, tatodzidzawo iwo mayuthi ekuno, kana vanga vasingafambiwo vaakufamba. Ndofunga vanenge variko kuwatieva gore rinouya mune muri kuwatieva pandoka muchanoitira renje ikoko. Saka vanenge varikowo mayuthi emuno mumasendera. Haleluya, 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 haleluya. Musikudzawa kuti kune nyika inonzi wativa apa munanzwa baba mufundisi jerera vachitaura kuti kune Indonesia kune chii kune wativa. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen, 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 amen. Ndihe unomeri ndozita rangu. Amen, amen. Chigara hangu ndiri kurushinga uku. Amen, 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 amen. Ndiri kunzwa kufara hama wadikani. Ngatimboroverewo mayuthi maoko. Amen, amen. Ndinonzwa kufara nekuti munoziva kwataimbona madoka ari unozopedzisira wakunyara nemayuthi. Amen, amen. Zvinapa hapana kunyara, basa rakafamba zvakanaka. Amen, amen. Ndoda kuti ndikutendei vana nezvamakaita nekuuya kwamakaita mudonho redu rineri. Tiri kunzwa kufara zvisingaite, tiri kunzwa kupembera zvisingaite. Dai mangoramba muchingouya kunoku, maramba muchingotiropafadza zvamuri kuita izvozvo. Amen, amen. Tiri kunzwa kufara. Asi chandinongokumbirawo chete, kana mazodzoka kumba chiendai munoremekedzawo vabereki ikoko mazuva agokuwandireiwo pano panyika. Amen, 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 amen. Rambai muchingoita zvamuri kuita izvozvo zvakanaka, nekuimba kwamaita zvese izvozvo zvinofadza. Amen, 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 amen. Tikunzwa kufara zvisingaite, ndoda kuti nditende zvakare vepano pachiwaridzo nekuronga kwamaita basa rakanaka saizvozvi. Amen, amen. Vana mai vose varara vari pano vachiita basa, vese mapastors vese nevamwe vose vatungamiri, ndoda kuti ndikutendei hama vadikani. Amen, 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 amen. Tiri kupfuurira musi wa 26 tiri kuenda kushamba, tine provincial kushamba assembly. Amen, amen. Hande ikoko hama vadikani hatisi kumira, iye zvinopa kufamba, taangoramba tichingofamba chete. Amen, amen. Kusvika basa irori raita zvakanaka. Amen, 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 amen. Handisi kuda kuti ndipedze nguva zvakanyanya stere, ndakaparidza nezuro. Amen, amen. Nezuro ndakati enda paunoonekwa. Amen, amen. Naiye mutongwa St John. Amen, amen. Haikona kuramba uchingoteera vanhu uri mukati, enda paunoonekwa sazakeyo. Amen, amen. Nekuti ukaramba uchingoteera vanhu uri mukati, zvinhu hazvigoni kukufambira zvakanaka. Amen, amen. Kuna unotora makore akawanda uchingoteera chete. Amen, amen. Enda paunoonekwa. Amen, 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 amen. Asi uchiita basa iri. Amen, amen. Musakombe kutumwa vana, ndakumbira kana patumwa mhanyai basa rigone kufamba ende zvigokune kufamba zvakanaka. Amen, amen. Pane nhau yandoda kuti nditaurewo vebhindura kuno, pane nhau yematickets ndaifunga kuti pamwe ichataurwa panapa. Motikari iri kuhwinwa nemunhu ari mukati muzuva ranhasi. Amen, amen. Saka nhau iripo hama vadikani, ngatitengei matickets aya. Kana tatenga matickets aya muri kuziva nezvenhau iyi. Saka motikari iri kuhwinwa kuno, iri kuhwinwa pano zuva ranhasi. Saka tengaiwo matickets aya tigone kusimudzira basa iri. Amen, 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 amen. Takasaririra zvakanyanya steric pamatickets edu pana mandikuona akati wandei. Saka nhau iripo ndeyekuti muchaona FDP vepanapa motengawo matickets aya. Ini ndiri kusiya ndatengawo rangu hwani pana mandikutengera madzimai gomba vandasiya gomba. Amen, amen. Nekuti hanzi ndokurienda motikari. Amen, amen. Saka ndakumbirisa vana vababa, tengaiwo matickets aya tigone kuti basa redu iri rigone kufamba zvakanaka. Amen, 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 amen. Handina mashoko akawanda, ndoda kuti kana muchizenge mafamba hama vadikani, fambaiwo murugare kwamunogara ikoko hama vadikani. Fambaiwo zvakanaka, mugoona matawo muri ikoko. Mwari vakuitirei zvakanaka. Ndinotenda muzita ramakuru.